Mukwasha alipo hilo. Yakuno sikadira page kwaita mana big story. Yakuno. Baba taure. Koma warikuwe. Ya ichokwadi ndo zvandikareva mushure kwekunge vachiramba mwana wangu akandifondera kana twanakita katatu baba ndo zvandikitwa kuno kundiri kushungurudza ndo zvindo ndadzingidzwa munhu manga manga ndichirara nokuti arora munhukadzi ndakurarisawo mukicheni mba mandiri kurara ndaona mbiri wake wacho akatozunzika akapera nokumwa NeTsikidzi kana kuti makonzo anheru saka ndonyaya ndayakamba ane makore mangani mwana mwana wangu ane 19 years. Ane 19 okoti sikana wacho sikana 19 mkomana 19 ukatarisa mwana wangu na 19 years ndadzi makore ataura aiti Mukwasha anatezvara ndoda pfuma yangu indira tinza zvautaura ndikuzvinzwa asi inini chikuita kuti ndirambe musikana chekuti haisi nyaya yekurambana inyaya yepfuma taumira panyaya yepfuma chete inini handikwanise kuapa nekuti takapesana panyaya yemini yakuti ane mimba yangu kuti azoyonosiwa kumba nagogo ake akauya achimusiya kuti ane mimba yako. Right. Unongo yakadii uchigara naye kumba kwenu? Ndinandigara naye mumba. Anogara anogara kwagogo. hamuna mbogara mese here? Gogo wani? Gogo wangu. Unokuramba kuita? Unokuramba kuita nachigara wagogo kugara muruti? Iwe kuda kubatsirana neuyu handiti ichokwadi here kuti mwana wababa ariko kumba kwenu? Anongo yakadii ariko kumba kwenu? Zoma 3 months. Ichokwadi here chokuti uya haasi kuda haasi kupindira mukadzi wedu papo pane musikana muvaviri iwe haunobva wapinda naye mumba here kubva uya uko waita zvakanaka mwana wacho aripo here pano? Aripo ananagogo vake vaigara right ngauye kuno kana akatizira kwauri iwe usingazivane naye ndaidanana naye pandaidanana naye ni akabva andiudza kuti mimba yako zvakanaka maidanana mese handiti asi amabvira mararamisi mararamise ndopaakazokutizira achiti ndino nhumbu yako tararatisi after 6 days. iwe musikana uyu ari kuti warara naye papera 6 days ndobva wamuti uno nhumbu yake unoziva sei? muri ikoko ko maenda kosiyiwa noakakusiya uko angaitete kana ambuya uyu ungazomborara naye here kumba kwauriko uku makatomborara mese muchigara muchitomuka mese imba mwechito orit nyaya yakwirira ava yanga isiriyo kuti hamusi kurarana wasinza here inyaya yekuti ndikuda pfuma yangu waunorara naye haazi mwana wababa wako anodobhadhawa kumusha kwavo koti wapfuma ndo yakwirira onotokuditi avakuda pfuma yako mukoma wacho kana unopokutaurawo apo pareruka unogona kudairika newe ndiye akakubvisa umandara here kwati akakona kwakanga kugara kwakanga kodhara handiti
Ndikati kuna baba. Mwana kuti ndakakangaswa kare. Pfuma yamuri kuda Mukwasha, kuda pfuma yakaita sei yamuri kuda Mukwasha. Ndayakandipa zvakare. Ini chandiri kutaura pamberi pomukwasha handikwanisi kuchengeta nhumbu yake pamberi pomusha wangu inini. Handiti 1 2 kana achiti mwana wangu akamwana akakanganiswa kudhara. Ataura musikana. Musikana. Sanda pfuma yamuri kuda imimi. Pfuma munofana kupiwa. Ndauziva pfuma yamuri kuda izvi zvamuri kuda kupa kunene. Pamusoro paizvozvo ndinoda kuda zvinhu zvinoenderana nemagariro akaita nemwana wangu. Pamusoro penhumbu yake kuti ikwanise kuichengeta. Saka ndinodawo zvinhu zvinoenderana asi mwana musikana ndiye ataura iko ndakaona ndakakangaswa kudhara. Zvareva kuti mumbiti manda Mukwasha abviswe. Unoziva machira adifu gumbezi zvese hazvibviswe. Mbudzi hadzibviswe. Asi zvaaita zvokuti airara nemwana nenhumbu yamuri kutaura ndopati pfuma yamuri kuda bude yakaita sei tobatsirana nemi. Anongoripa munhu mbiri zvichienderana nezviri. Izvo zvarikugara kupi we? Ariko kumusha kwake kumurume wacho. Ambu yacho vari kupi varikugara naye? Vanhu mukati muno. Uyai amai. Ava ndambuya wekukomana. Ndio mkuu ambuye mkomana. Musikana vari mukira. Asi ndo varikugara neuyu. Zvareva kuti ari mumusha mevava saka vana kurambana vari vese kana ari kuti ari kugara musha umu. Kurapana mukomana kuti nditoya kuno kinyaya kutoti akati handichada mukadzi enda kumusha kwenyu. Saka ndiyamba. Tudzi yangu yamuri kugara sei newe muroora muzukuru wenyu aiti handichada mukadzi muri kuchengeta sei? Ini ndichaita kunge kanhoroondo kadiki sezvo ndakanga ndisipo kuuya kouyu. Ngete muhupfupi usare bese. Ini ndakamuwana akasundirwa kwatezvaro vake. Ini ndiri kwamutara. Ndasvika Mukwasha akazotuma mwana wake musikana. Akati endai munopa ambuya musikana uyu. Movaudza kuti tichazomutora tozomupemberera. Ndobva tangotambirawo. Uyu manje mukomana akazotaura kuti ini ndikusundidzwa musikana uyu anitaurira pamushure pe6 days zvandagara naye ari kunditi ndine mimba. Saka ni mimba haisi yangu handisi kutoda zvachose. Ndobva ndati handigone kumudzorera baba wako vataura kuti vachauya kumutora. Saka vachatora. Saka baba uya hakuuya. Asekuru vake vakazosumuka. Vakasvika kuMukwasha vakati Mukwasha ndaona mazuva yawanda. Munhu wawakandichengetesa uya unoziva kuita sei kuzotora. Baba uyu vakazotaura vakati baba ini handipemberere muroora uyu. Ini ndoteera mashure maise. Ina handizvizive izvi. Saka uyu muroora uyu zvaari kutaura kuti anyimwa chikafu ari kunyepa. Ndaiti ndikabika sadza ndikamupa oti ndakaguta osumuka oenda kwambuya yake kumashoko. Ndakabika sadza amai nini mozara muchibika flower. Ini ndakwenda kugadheni ndaigarira gadheni oti ina ndigone kubika flower. Kamuramu kake kakasirwa neuyu kadiki kakadai kobika mpota iuye wosara chimati. Ndakazovabvunza mainini avo. Amainini muri kuti chikafu kana chinge chabikwa moti ndaguta. Muri kudya kupi? Ndanzi kana ndaguta. Shoko rakazonyanya kundibata rakazopa kuti ndingomuregedzera wachiti aenda adzoka aenda adzoka. Akandiudza kuti ini kana munhu akareba zvakaita sei kana akasimba sei kana ndine zvandoda kutaura ndinotongotaura chete handipime kuti munhu akaita sei. Ndokubva ndangozvisomo ndikati ndiri munhu mukuru ndobva ndazvinyarara. Vanhu ava havasi kupinda imba ibodziba. Uyu ari kuraramika munin'ina kake. Uyu anoswera kumashopu anouya 8 o'clock dzemanheru osvika ozurura mumba opinda. Pari kuti iye ini ndikaburitswa mumba mandairara. Bedroom rangu rine 3 rooms.
Spare yacho ndakandamuyisa kuti afanorara. Ndo yaigarwa nomukomo uyu nomukadzi wake. Mukadzi angaenda kumaternity ndobva asungunuka. Ndoma ndavauza amainini munoona zvinhu zviri mumba imomo izvi. Ndezvabankuru wenyu apa. Chiuya murare muno mukicheni nokuti varidzi vemba vaita sei vauya. Ndo mazira angu andinoita hapana paakanyimwa chikafu. Ane mumwe mukadzi ere musa? Uye akazotora mukadzi uyu nokuda kwokurambana kwavakaitana. Aiwa kamira nitaure musana. Uyu achiuya uyu baba. Uyu achiuya uyu. Akauya pane musikana iyeyo ane 2 years kubva mu-3. Akaigone pari here vakadzi vaviri umu? Akaigone pari? Uyu akatoya nyaya vanhu ava uyu mukomana wedagarogara apa ana baba vake uyu murora kugara anoda kuseva muna baba vake kuna baba mukomana uyu baba mukomana ava uyu ane mukomana upi uyu anogara pambuya vake avo nomukadzi vake vanaye pane uyu murora anogara naatezera vake pandika mwana ari atezera vanotiwo ininiwo uyu mwana uyu pandikasimba uyu vakatoti tsamba rachiende naro kuna mbuya vake nasekuru vake vakatiperekedza amai ndichisvika pamba pa vakatoti ndida kuona mushana mukwasha wangu apa searamba samunenge romwana wake vakandidzosa naro kuti dzoka mundu pababa vacho baba vacho vakauya uya akadaizanangazi yacho uyu akasaina bepa rake baba vake kuti avaudzika kutaudza vasingatauridzani baba vanoda murora wauyu asi uyu haadi mukadzi ana mbuya vacho vakabatana nomukomana upi nouyu asi ari uya uyu mwana mukwasha uyu wa taashiitira kuti dai tagona kuti tavabatsira vana vada kubatsira hazvina kunaka zvamuri kuita kuti muri kuchengeta uyo achiramba ko akaona zvaanozoita mwana munozoita sei ivo vakati handiende mbatya dzangu kana dzikapedza 2 years kana dzikapedza makore mangani dziripo ndinongodziregedza dziripa saka ina hana zvandaitwa ini kwangu kungopiwa kunzi tichamutora tichimupemberera saka hapana chandaita kana ndigone kumudzinga kana zvari kuti ndaitsvaga chikafu ndaienda kusvika kumashopu haana kungodura uyu tarisera kwatezvara vake iwazvinzwa andoda pfuma yangu yekuti kugara nemwana wangu ende mwana wangu haasi kugara zvakanaka kana usikuda mukadzi wewe pane zvinoitwa tsika nemagariro edu zvinotsvaga zvinodiwa zvekuti unoramba mudzimai kuti handisi kuda nemunyaya yekuti zivhaisi yangu handiti asi pari nhasi kuti nhombondo yako handiti zvanhasi kuti nhombondo yako kana yazvo ine mamwe mwedzi ungane nhombe 6 months yatofamba mazuva yatofamba sechangu tisuka inozosununguka nhumbi iyoyo ipamunozonotorwa ropa rekuti tizive kuti mwana ndewako kuti asi wako azononga asiri wako unenge waibuda asi unofanira kubhadhara kugara kwanga uchiita nekuchirara nemukadzi unofanira kubhadhara zvikunzwika asi zvanhasi kana kuti wausifuda haungonodzora kamwana wevanhu kuti uchengeterei zvingaite kuti ungonodzora chete usacha wabhadhara unofanira kubhadhara kugara kwakuta nemwana wevanhu wobhadhara wodzorera morambana zviri pamutemo asi uchimirira kuti panozombosununguwa chete mwana akasungwa chidzini ndewako zvoreva kuti pane mombe yehomai nemombe yedanga dzaunofanira wakubhadhara mombe 2 dzaunofanira kubhadhara kuti pamusoro saka kuti uyu dai baba vacho vanga varipo anzi baba vacho vemufana mukomana vari kuda muroora asi uyu ndi asi kuda chi asi kuda mukadzi pane mashoko yangaitawo nana muchitaura chandaa amaita penguva pamwe muchimiswa nomupurisa dzokeredzai zvamamuchitaura muchitaura kuno aiwa ava ndovanditaurira inini kwanga kwakungodaira ava ndovandiudza ava kuti inini ndanichenotsvaga chikafu kumashopu handina zvimwe zvandataura kana apa tinokumbirisa runyararo mutauro wemapiwa saka regai tichimbomirira kuti nyaya ifambe zvakanaka ndiko zvataurwa kuti panoda kunge
wazinzwa imbotitsvagira mombe imwe chete yakufana kutsvaga unopate zvako kana wazoita hausi kuda mukadzi wouya kudare kwamama murambana zviri pamutemo kana kuti hausi kuda kana vane zvemarambana vane zvavava kuda kuti waramba mwana wavo uchitaura kuti kuda zviri pasi tataura kuti zvosunungirwa zvimwe zvezvauri obhadhari atisimirira kuti nhumbi iyoyo painozosunungukwa pozochiziva kuti ndewako kana kuti haasi wako otsvaga mombe imwe chete zvikunzwika mukoma wacho wazvinzwa ndasimbotsvaga ichi mombe imwe chete yatinoendesa kwana atezva inoya rini mombe Mukwasha inoya rini mombe regai nyorai panopera masvondo 3 auye nemombe iyo pano vozangara vachiti nhasi akangasa mwana wevanhu uyu ene zvaanotora futi mumwe uchazonzwa kunzi ari kumba iye futi asiya ane mumwe futi siya nemunhu wokuda kuchingasa vana vaka pawaenda iwo uri kutemba nhamo here kuti apo watozviona kuti vakaona akabhuraika atokununura zvako panopera masvondo 3 kuda mombe imwe pano pate zvaravakwa wazinzwa zvatinataura kana wati uchada kumukadzi wobva wauya uchitaura kuti ndandindichani simudzo zvinoita nekuti